Tinoda kutenda Mwari wamasimba ose mangwanani ano nenguva ino yatatenderwa yekuti tigoverane izwi raMwari. Ndinoda kuti ndiremekedze ZBC nemukana uno wekuti ivhangeri yaKristu ishumirwe. Ndoda kuti ndiremekedze zvekare AFM President Dr. AD Madau. Ndinoda kuti zvekare ndifarire nekuremekedza vateereri vose vakanditeerera mangwanani ano, vateereri venhepfenyuro yedu yeRadio Zimbabwe. Zita rangu ndinonzi Pastor S. Munetsi Junior from AFM in Zimbabwe, Glenwood Park Assembly. Mangwanani ano ndoda kuti tipinde muizwi raMwari, tiverenge kubva kuna Luke chapter number 15, verse number 1 up to 7. Ndichaverenga nokuchimbidza. Bhaibheri rinoti, "Zvino vateresi vose navatadzi vakaswedera kwaari kuzomunzwa. VaFarisei navanyori vose vakagunun'una vachiti, 'Uyu munhu unogamuchira vatadzi sei? Unodya navo, unofamba navo, unowadzana navo.' Zvino wakavaudza mufananidzo uyu achiti, 'Ndianiko kwamuri una makwai ane 100, kana akarasikirwa nerimwe rawo, ungasasiya 78 murenje, akatevera rakarashika kusvikira ariwana? Kana ariwana, unoriisa pamafudzi ake achifara. Kana asvika kumba, unokokera shamwari dzake dzaakavakidzana nadzo, akati kwavari, 'Faraiwo neni, nokuti ndawana gwai rangu rakanga rakarasika.'" Tinoda kutenda Mwari wamasimba ose mangwanani ano. Ndoda kuti ndigrupe vanhu ava vari muchechi iyi into four groups. Tikaverenga pavhesi number 1, Bhaibheri rati, "Zvino vateresi navatadzi vakauya kuna Jesu vachida kunzwa Jesu uchiparidza." Number 1, vari kunzi vateresi kana kuti mapublicans kana kuti vateresi, maJudha vanotorwa nemamwe maJudha semaJudha akapanduka nekuti vari kushandira vaRoma vachitora tax kubva kune vamwe vavo vaJudha. Saka vaJudha vachivaona vanoti vaJudha ava vapanduki. Saka mapublicans kana kuti vateresi maJudha akapandukira chiJudha. Then number two, zvanzi nemasinners, vatadzi. Saka number one, tine vateresi vari kunzi vapanduki. Number two, tine vari kunzi vatadzi. Vapanduki nevatadzi vauya kuna Jesu vachida kunzwa Jesu achiparidza. Vhesi number two yobva yatipa rimwe gurupu revanhu. Zvabva zvanzi, "Zvino vaFarisei namascribes vakagunun'una kuna Jesu vakati, 'Uyu munhu uyu unofambirei nevatadzi, unofambirei nevapanduki?'" Vanonzi vaFarisi vakanga vari maJudha vakanga vakabata chinamato kana kuti murayiro waMozisi. Vanonzi maPharisees ndo vakanga vari macustodians echinamato, vaiita safeguard chinamato kana kuti murayiro waMozisi. Saka havaida munhu unopesana nemurayiro waMozisi. Saka pavari kuuya muchechi, number one, vari kusvika paine gurupu revapanduki, vari kusvika paine gurupu revatadzi. Saka ivo, nekuda kwokuti ndivo vakuru vechinamato, vari kuenda kuna Jesu pamwe chete nevari kunzi mascribes. Vari kunzi mascribes ndo matheologians kana kuti vanyori vakadzidza pamusoro pemurayiro, vanogona kuenforca mutemo nemurayiro waMozisi. Saka tine vanhu magurupu mana auya muchechi ina Jesu. Tine two magroups auya kuda kuzoparidzirwa naJesu, toita mamwe two magroups vauya kuzotsvaga mhosva kuna Jesu. Musoro wenyaya wandoda kufamba nawo mangwanani ano unonzi "Mufudzi Wakanaka", a good shepherd. Now Jesu wamira kuparidza kuvapanduki, wamira kuparidza kuvatadzi, ndokubva watanga kudeala kana kuti kutaura nevaFarisi, kutaura nemascribes, nekuti maFarisi nemascribes vaposa a question kuna Jesu. Vakati, "Iwe, chinokupa kufamba nevapanduki, chinokupa kufamba nevatadzi, uchitadza kufamba nevakarurama chii?" Jesu uchivapindura haana kupindura kwavari nemazwi avakanzwisisa kana kuti atakanzwisisawo isu vakazouya. Asi ndinoda kutenda Mwari wamasimba ose nenyasha kuti wakandizarurira chinhu ichi kuti Jesu uchipindura unopindura kwavari nemufananidzo. Unombosiya vatadzi, unosiya vapanduki, wotanga kutaura nevaFarisi, wotanga kutaura nemascribes, asi vose vakaungana vari muchechi imwe chete. Unoti kuvaFarisi, imi tomboti pakati penyu une makwai ako 100 worasikirwa negwai rimwe chete ndiani mufudzi wakanaka ungatadze kusiya 99 makwai akapinda musango kunotsvaga gwai rake rimwe chete? Zvinonzi mufudzi iyeye haangasiye here 99 oteera rimwe chete musango kusvika ariwana? Zvino akariwana unoriisa pamafudzi ake achifara. Kana wariisa pamafudzi ake, Bhaibheri rabva rati haadzokere kune 99 kurenje. Zvanzi unobva waenda naro kumba. Kana asvika kumba uchakokera vavakidzani vake oti budai mufare pamwe chete neni nekuti gwai rangu ranga rakarasika ndariwana. Zvese zvaitika izvi zvaitika kusango vavakidzani vasipo. Vavakidzani havasi kuziva kuti pane gwai ramboshaika rikatsvagwa rikawanikwa. Asi panowanikwa gwai tinonzwa kuti mufudzi uyu unoenda kumba negwai rimwe chete uye wakariisa pamafudzi wokokera vanhu kuti farai neni gwai rangu rawanika. Jesu achitaura mufananidzo uyu kwavari, havana kugona kumunzwisisa zvaaitaura, asi iye unozoti mufudzi uyu ukawana gwai rake unofara nekuti gwai riri kufananidzwa nemunhu wakanga wakarasika asi ukabvuma kutendeuka. Jesu ari kubva ati kudenga kunova nekupembera uye nekufara kuti mutadzi mumwe chete anga akarasika wagamuchira Jesu watendeuka. Zvinonzi Jesu haangafarire 99 vakarurama. Saka ini ndaifunga kuti pa 99 makwai aya ndo akarurama anoda kufamba nemufudzi asingade zvekurasika anoteerera mufudzi. Asi Jesu kuparidza kwake ari kuti 99 ava kururama kwavo havadi kutendeuka. Raari kuti rakarasika, in other words Jesu ari kurirekomenda kuti iri rakagona kubuda kubva muboka revasingade kutendeuka ndokubva raenda paro rega. Jesu ndokubva ariwana, akariwana ndokufara ndokuitwa mutambo kudenga kukapemberwa kuti wakanga akarasika wawanika zvekare. Now ndinotenda kuti vadikani hama, patiri tose takaungana tinotenda kuti mupfungwa dze99 makwai akaungana akawanda ari kuti 1 iri rarasika, asi mupfungwa dzemufudzi ari kuti iri riri kunzi ne99 rarasika ndo ratora sarudzo, ndo ratora decision yakanaka yekuda kutendeuka, nekuti ndiro rinoendwa naro kumba. 99 anosiyiwa murenje uye asina mufudzi. Bhaibheri rangu rinobva rati Jesu uchiuya anoti ndini mufudzi akanaka, makwai angu anonzwa izwi rangu. Zvoreva kuti kuungana takawanda hazvireve kuti tiri kunzwa Mwari. Kuita chinhu pamubatira pamwe chete chiri against izwi raMwari hazvireve kuti chinoruramiswa nekuti takawanda, nekuti Jesu mufananidzo waari kupa unonetsa kunzwisisa nekuti ari kumbotaura kuti gwai rarasika, asi pekupedzisira akunodudzira ari kuti gwai iri rakaita decision yekubuda kubva mukutadza kwavari kuita vari vazhinji ndokubva raenda mukutendeuka. Jesu ndokubva wateera rakarasika ndokuriwana. Paakariwana haana kudzokera naro kune 99 asara. Ati ava vane pfungwa nemwoyo wekusada kutendeuka, zviri nani ndifambe nerinoda kutendeuka pane kugara tiri muruzhinji tisingade kutendeuka. Uye iri riri kunzi rarasika, zvanzi parawanikwa ndokubva raiswa pamafudzi. Jesu ndokubva atanga kuenda naro kumba. Vana baba nanamai, vakomana nevasikana, chinamato chatiri kunamatira, tiri kuda kuti tiwanikwe neshoko raMwari, tiri kuda kuti tiwanikwe naKristu Jesu. Iye akatiwana, zviri nani kufamba takatakurwa naShe. tiri vaviri pane kufamba netsoka dzedu tiri vazhinji tisingade kutendeuka. Ndiri kuti kudii mangwanani ano? Ndiri kuti tine mufudzi wakanaka anonzi Jesu Kristu. Anoti iye mufudzi wakakokwa unodyisa makwai panguva dzekumanikidzika, asi muridzi wemakwai unorasira upenyu hwake kumakwai ake. Unonzwa Jesu uchiparidza, unoti vakanditangira imbavha nemakororo. Iye Jesu unoita sokunge uri kuriprimanda vana Peter nana Pauro vakaparidza, kana kuti maapostora vamwe vakauya before iye aparidza. Unoti vose vakanditangira imbavha nemakororo. Tinoziva kuna naMozisi, tinoziva kuna naAbrahama, tinoziva kune machurch fathers vakatanga kuparidza nezvaJesu, but iye unoti imbavha nemakororo. But ukaverenga shoko raMwari zvakanaka, vanhu vaitaurwa navo naJesu vakanga vari maFarisi, vakanga vari maSejusi, ndo vainzi naJesu vakanditangira imbavha nemakororo. But isu patakauya takafungidzira kuti mbavha nemakororo aitaurwa ndiSatani. Nyambisirwa vanhu vechinamato-namato vanoramba simba raMwari, vanoramba kubata kwaMwari, vanoramba kaitiro kaMwari, vachida tsika dzaMwari akamboshanda some 2000 years ago. Nyambisirwa Mwari watinonamata naJesu watinoteera kwaari. Ndiri kutaura mangwanani ano kuna akanditeerera, tine mufudzi akanaka. Kana uri wake unonzwa izwi rake. Jesu unoti makwai angu anonzwa izwi rangu. Zvoreva kuti kune mazwi akawanda ari kutaura munyika yeZimbabwe, kune mazwi akawanda ari kutaura kumhuri kwedu, ari kutaura kwatakaroorwa, ari kutaura kumakereke edu, asi Jesu uri kuti angu makwai anonzwa izwi rangu. Nekuti tikadzokera kwaIsraeri, mufudzi achifudza makwai, unofudza uchiatungamira, makwai anoteera mufudzi. Ndinotenda namangwanani ano kuti kana tiri makwai ake, ngatiteerei iye zvaanoda, ngatiteerei iye zvaanotaura. Bhaibheri rinoti vadzidzi achivadzidzisa kunamata, anoti let your will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyu ndiko ngakuitwe pano panyika sezvakunoitwa kudenga. Kwatakauya kwaJesu hatiite kuda kwedu, tinoita kuda kwake. Kwatakauya kuno kuumambo hatiite mafungiro edu, tinoita mafungiro ake. Mwari werugare ngaakuitirei zvakanaka. Patiri kuzobuda mangwanani ano tichienda kudzisvondo dzedu, ngatinoitai kuda kwaMwari uye ngatiparidzei ivhangeri yomuchinjikwa, kufa nekumuka kwaKristu Jesu. Regai ndinamate mangwanani ano. Kuna Baba vedu vari kudenga, ndinokutendai neshoko renyu. Ndimi mufudzi wakanaka, ndimi Mwari wedu, ndimi muridzi wedu, muridzi weupenyu, nhovo yedu, bako redu rokuvanda nezuva redu. Tinokutendai neropafadzo yamatipa, tinokutendai nezuva ranhasi, tinotenda neshoko renyu nezwi renyu. Tanzwa kutaura kwenyu, chitibatsirai tisangova vanzwi asi vanzwi nevaiti. Hatizive kuti zvichazovei, asi chatinotenda kana muchizoonekwa tichange takafanana nemi. Mazviita mangwanani ano muzita raJesu, amen. Shalom.